Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi, hello mukoma, please ndibvunzireiwo kuti zviri normal here kuti murume wako anoti kana akabva kubasa anobva aenda kumba kweshamwari yake, kana ava kudzoka anozodzoka kumba sometimes kuma 10 p.m. chaiko. I mean zvinhu izvi ndezve each and every day. Kana parise pama weekend anokwanisa kuti akaenda kunoshanyira sawira wake, kudzoka kwake anozotodzoka musi weSunday most of the times kuma 4 a.m. Kumashure uku ndainge ndichimboti maybe murume wangu ari kuita zvekuhura, asi ndakazoti ndamutresa ndikabva ndaona kuti zveshuwa anenge angori kumba kwasawira wake. Ende vanhu ava vandiri kutaura nezvavo vanhu vekuti havanwe doro kana kuita sei, vanenge vachingoti vari kuona bhora. Saka pandakaudzwa kuti vanenge vachingoita zvekuona bhora, ndakamboti maybe iaddiction yebhora. Hamenowo kuti ndakazozvifunga sei, ndakazotanga kuseta mareminder emagemu acho awo aanenge achiti ari kuenda kunoona kumba kwavasawira. Saka last week munhu pane match yakandinyepera kuti ari kuenda kunoona kumba kwaasawira, but ndakati ndichinotarisa paDSTV ndikabva ndaona kuti kwainge kusitomborina match iyoyo munhu ainge andinyepera. Kuzomufonera ainge asingabati foni yake, akazotoita zvekuzofona achiti bhora rapera manje ndakudzoka kumba. Yet it was all a lie. And sometimes vanhu ava vanoti vakauya kumba vanokwanisa kugara ma-hours nema-hours vangori mumotikari, nyaya dzacho hadziperi. Mukadzi wacho paainge ari kuno asati adzokera kumusha aigara achingokomplaina. Saka ndaiti mukadzi uyu akakomplaina, inini ndainge ndichingoseka mumwoyo kuti shuwa munhu angaitira varume vari kuzvitandarira shanje, but now ndava kutotadzawo kuzvibatanidza. Please let me know if you post. Ndiri kunetsekana neBP kuti ndinge ndichimubvunza kuti kasi muri kudanana. Ndinoona kuti ndinenge ndaita like ndamushora, but kuwirirana kwacho I have come to surrender now. Vedare ndo message yandatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hey, ngatitaurei navo mucomment section, zviriko here izvi? Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello Nashi, inini ndiri kuda kureurura kuti ndiri mukadzi ane makore 35 ekuberekwa. Pandakapedza form 4 yangu ndakabva ndauya kuzogara nasisi vangu nabamukuru vangu avo vainge vachigara mutown. Then ndakati ndava kugara nasisi pamba pacho ipapo pavainge vachiroja paiva neumwe murume uyu kubva zvandakatanga kugara nasisi vangu akabva atanga kundinyenga murume iyeye. Apa iye ainge achishanda kune imwe hotel, saka aipota achindinyepera kuti anoda kuti ange achizonditsvakira basa kana inini ndikamuda first, achiti kana ndikangomuda anobva atondiitisa necourse kana ndamubvuma. Zvese izvi taizviita iri secret, kunyangwe mari ndainge ndichingopiwa. Saka semunhu ainge achangobvawo kuchikoro ndichinosangana nemurume uyu ndakabva ndatonyura murudo. Nekuda kwekuti ndainge ndanyura murudo, ndainge ndava kusamboona kuti munhu uyu wandiri kudanana naye munhu ari married, asi taingoita zvinhu zvese izvi in secret. Ndakazobatwa neshanje dzekuti sometimes ndaikwanisa kutomuka ndobva ndanoteerera kuti munhu uyu haasi kuita bonde here nemukadzi wake. Ndaiti kana ndikadongorera sekudaro mumba mavo, kana ndikangonzwa noise yemubhedha, zviya zvinoitika kana vanhu vachiita bonde, ndaibva ndatanga kuchema. Sometimes ndaikwanisa kutogara panze kusvika kana kuma 2 a.m. ndichingochema. Iyewo aizokwanisa kuzobuda achirasa mvura obva andiona ndakagara panze ndichingochema. Akazoti achanditsvakira temporary work, ndokuzobva kwangu kwandakaita pamba pasisi. Ndakati ndava kugara ndega, saka ameno kuti ndakazopindwa nemweya wainge wakaita sei, cause one day ndakazodzoka kumba kwasisi, but ndakati ndiri munzira kudaro kuenda kumba kwasisi ndakabva ndatenga mushonga wemapete. Ndaida kutenga uri mushonga wemakonzo, asi ndakabva ndashaya mushonga wemakonzo ndikagumisidzira
kutenga mushonga wacho wainge uripo wemapete. Saka ndakabva ndameka sure kuti ndagara kumba kwasisi vangu kusvika ndazowana chance yekuti ndinge ndichipinda mumba memukadzi uyu wemurume wandainge ndichidanana naye. Mukadzi uyu aiva munhu ainge ari so friendly towards anyone, plus ndivo vega vainge vaine color TV panguva yacho iyoyo. Saka pamba pake paigara pakangozara vamwe vanhukadzi. Tainge tichingoona madisk aya emanigerian. Mukadzi uyu aifarira Cerevita. Saka ndakati munhu wese ari busy achiona manigerian, inini ndakabva ndadira chipaketi chemushonga wemapete muchigaba cheCerevita. After 2 days ndakangoona murume uya achimhanya kutsvaka motikari. Mukadzi uya ndokubva azosengwa akaendeswa kuchipatara, but akapona zvake. Saka vanhu ava vainge vabva mukurovana the night before. Saka hapana kana akazomboda kuziva kuti poison yainge yakuvadzisa mukadzi uyu yainge yabva kupi. Akazopona zvake mukadzi iyeye. But ndakati ndava kuenda kumba kwangu ndakabva ndanokora tsoka dzake ndokubva ndaenda nadzo. Ndakazoenda pane umwe muprofita iyeye akabva ati anokwanisa kundiitira miko dzacho takazonodziita pamapopoma, asi ndinofunga kuti muprofita uyu ainge ari wefake, nekuti akazoti mudzoke kumba kwangu kuti tinge tichipedzisa munamato. Ndokubva ati kuti iwewe unge uchitora murume uyu unofanira kuti unge uchirara neni kuti zvinhu zvako zvikufambire. At that time inini I was very young, ndakabva ndabvuma, but takazotorambana nababa vaya. Maybe ndainge ndatogadzirwa nemuprofita iyeye, because murume uyu ainge ava kuti kana akauya kwandiri kuti tinge tichiita bonde ndaibva ndaoma kuzasi kwangu kusvika ndatsemuka kana tikaita zviya zvekumanikidza kuita bonde. Saka I think kuti muprofita iyeye pane zvaainge aita pandiri, ende murume uyu wandainge ndichidanana naye akazongosvikawo pakubhoyekana ende akazongondiramba zviya zvekungorambwa in silence. Apa kwandainge ndichigara marent acho ainge achidhura, kuti ndinge ndichikwanisa kubhadhara rent ndainge ndisingakwanise. Ndipo pandakazoonawo imwe boyfriend anova iye akazondiroora until today. Hakuna ani zvake anoziva this secret, but muprofita uyu ndine dambudziko rekuti ndinogara ndichingomurota. Pese pandinomurota ndinenge ndichiita bonde naye, ende kana ndikamuka kudai ndinobva ndaona kuti muzvidya zvangu munenge makazara hurume. Murume wangu akatombondibvunza kuti ko chii chiri kuitika pauri, why is it kana ukamuka unenge wakazara maspams muzvidya zvako. Asi ndakabva ndamuvanzira chokwadi. Ndakatya kuti kana ndikamuudza kuti ndinorota nhengi ende zvinozokonzeresa kuti ndinge ndichizomuudza past yangu, iyi ndiyowo secret yangu mukoma nashi. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadii zvenyu mukoma nashi, please chitupa changu vigai. Nyaya yangu yakadai mukoma. Inini ndiri mukadzi akaroorwa pabarika. Nyaya yandiunza pano inyaya yekuti ndiri kuita munyaviri pasikarudzi pangu pamwe chete nemuzvidya. Apo murume wangu paanouya kumba kwangu, zvinhu izvi zvatova netime zvichiitika. Kunyanya pandakazobatira pamuviri ndakatanga ndichingoita munyaviri nechepadumbu, ndikatombofungidzira kuti maybe ndainge ndapiwa chirwere chepabonde nemurume wangu sezvo tiri pabarika. But ndakati ndaenda kuchipatara ndakaitwa matesti zvikabva zvaonekwa kuti ndainge ndisina kana chirwere chepabonde, asi ndakazonotisa kuti zvinhu izvi zvainge zvichingoitika kana ndikangosangana nemurume wangu pabonde. Ndo pandainge ndichibuda rash iyoyo, ende rash yacho inenge ichivava zvekuti kuti murambe muchingoita bonde zvinenge zvisingaiti, because ziya riya rinobuda kana muchiita bonde rinenge richipinda murashi imomo, saka zvinenge zvichinyanyisa kurwadza. Sometimes murume wangu anoti kana akauya kumba kwangu tinongotarisana, nekuti kuti tiite bonde rashi yacho yandinobuda kusikarudzi kwangu inenge ichindirwadza. Pabarika apa chiri kundinetsa ndechekuti ndini mukadzi mukuru ende ndakatorerwa umwe mukadzi mushure mekunge ndashaya mbereko.
chibereko. Asi Mwari vakazondirangarirawo gore radarika iroriri ndakakwanisa kuzotoitawo mwana wangu now atova ne6 months mukomanashi. Apa ndainge ndagara mumarriage kwenguva yakarebesa pasina kana mwana. Ndipo murume wangu paakazoitawo musikanzwa, but akaita musikanzwa nemusikana ainge ari wechidiki, ndokubva amitisa musikana iyeye. Zvinhu zvakabva zvaoma mukoma because musikana uyu akati achinobatira pamuviri, ndokubva zvaonekwa kuti ainge akasenga matwins mumba. Rudo rwakabva rwatombonyarara kuti zii. Murume wangu ainge ava kungofokasa nemusikana wake. Paakaziva kuti ainge ari matwins mukoma, ndainge ndava kushungurudzwa nekudadirwa nemurume, but ainge asingandirove kana kundiudza mashoko, but zvainge zviri zviya zvekuti kana ndikamubata kuti tinge tichiita bonde, dzimwe nguva aingonditi ndakaneta. Ndakagara nguva refu ndisingazivi chinhu chinonzi munhurume kusvikira azoti ainge ava kuda kutora musikana uyu. Musikana uyu akati auya, inini ndikabva ndati handikwanise kuti ndinge ndichigara neumwe munhukadzi muimba yandakavaka. Saka tainge tiine mumwe boys guy, ndokubva taburitsa maroja ainge achigara muboys guy. Musikana uya ndokubva atanga kugara ikoko, inini ndigere zvangu mumain house. Asi murume wangu paakatanga kugara nemusikana wake uyu, ndaifungidzira kuti maybe ndichanyanyisa kushungurudzwa, but rudo rwake kwandiri murume wangu kunyange zvakadaro haana kana kumbondirasa. Akabva atowedzera kundida. Aiti kana aineni aibva atanga kundiudza kuti ndini ndainge ndiri pamwoyo pake, asi dambudziko rainge riri rekuti iye semunhurume aisakwanisa kuti arambe achingorarama asinawo mwana, achiti haadi kuti paanozofa zita rake ringe richizoparara. Ndo pandakabva ndanzwisisa, because mazuva ekutanga zvainge zvichindiremera kuti ndinge ndichizvigamuchira, because at that time mwana uyu mukoma ndofungidzira kuti ainge ari between 18 to 19 years. Nezera rangu ndaiti kana ndikatarisa mwana uyu ndaibva ndanzwa mwoyo wangu uchirwadziwa, but murume wangu paakazogara neni pasi achindiudza kuti zvaisaita kuti zita rake paanozofa ringe richizoparara, ndokusaka ainge akatora musikana uyu. Amainini ndakabva ndavagamuchira. Mainini vakabva vaita mimba rwepiri, ndipo pavakabva vanoita musikana. Asi amainini kunyange ndainge ndakavagamuchira pamba pangu, vainge vava kusandiona semunhu pamba pangu. Asi sezvisinei, murume ainge achingozama kuti tinge tichingowirirana pamba ipapo, but munongoziva vanhukadzi, especially nyaya dzacho kana dzikazotanga kupindirwa nevanhu veukama. Murume wangu paakazotora mukadzi wake uyu wechinumber 2, mazuva ekutanga zvainge zvichinetsa kuti ndinge ndichizvigamuchira, but ndakati ndazopiwawo counseling ndo pandakazongogamuchira kuti ndo zvainge zvatovapo. Amainini ndikabva ndatanga kuvapawo rudo, ende ndainge ndisingavapi rudo rwefeki. Ndainge ndava kutodawo kutoraramisana navo mune zvakanaka, but ndakazotoita kunge munhu akashata. Ndaitiwo kana hama dzaamainini dzikauya kuzovashanyira, ndaisarudza kuti hama dzavo dzinge dzichiuya kuzorara mumain house, but ndakazosvika pakuzotonyeyiwa ndiripo neimwe hama yaamainini yakangokaruka yaburitsa mashoko ekuti saka iyeyu mukadzi zvaasina vana, ko muri kumbozvironga sei kuti iwewe zvaune vana apa uri kugara muboys guy nevana, why usingauye iwewe kuzogara mumain house sezvo uri iwewe une mhuri, uyu asina anofanira kuti ange achiburitswa mumain house oenda kunogariswa kuboys guy sezvo iye asina mhuri. Mashoko iwawo paakataurwa ndakatombobatikana, but ndiri munhu uya wekuti kunyange ndikatadzirwa sei ndinokasika kukanganwira munhu, ende ndakazotopawo pressure yekuti murume wangu ange achiextenda imba yaamainini. Nanhasi kana mukaiona imba iyoyo, pamba pedu panotoita kunge pane mamain house maviri, asi ndinongoitwa muipi still. Kunyange patakazodrilisa bhoho pakabuda mamwe mashoko ekuti ndakazvibvunza kuti amainini vakakwana kana kuti havana kukwana, because vanhu vacho vakauya kuzosavheya mvura yacho pavakati vanokwanisa kukasika kuibata kwainge kuri kudhuze nekwandinogara inini. Amainini vakabva vatanga kupopota vachiti kana mukadrila bhoho ikoko inini mvura yacho handiinwe, but ndakangoudza vanhu vaya kuti imimi
imi chingodrilai pacho pamunoona kuti munokwanisa kukasika kubata mvura. Asi amainini after bore ragadzirwa vakatomboita nguva vachiramwa kuti vange vachichera mvura pabore ipapo, vaitosarudza kuenda kunochera mvura panext door. Asi takazoti tati garei ndakazoona shasha manje yava kutuma vana kubvawo ipapo iko zvino vanouyawo kuzochera mvura pabore. Saka inini mukomana zvandiri ndinoti kana munhu akatanga kuda kuita ruzhaneni ndinobva ndangozvipindira mumba mangu. Most of the times ndinenge ndichiona TV kana kuzviverengera bhaibheri rangu. Asi mimwe miyedzo yandiri kusangana nayo mukoma inonetsa kuti ndirambe ndichingoikunda. Pari zvino ivo amainini ndakatombovadaidza ndikabva ndagara navo pasi. Ndainge ndichida kutaura navo panhau dzematitle deeds. Kana mukanzwa vanhu vachiti mwana anofanira kusvika O level, ndinoziva kuti ndiri kuita kunge ndiri kutuka amainini, but inhau yekuti ndinonzwa kubitirirwa nezvimwe zvinhu zvavanondiitira. Maybe inyaya yekuti age difference yedu ndo iri kukonzeresa kuti tinge tisinganzwisisane, because ndakavadaidza mune zvakanaka ndokubva ndati amainini ndoda kuti tinge tichitaura panhau yemba pano pamugere. Munomboziva here kuti pamatitle deeds ndini ndiripo pamatitle deeds. Saka kana ndikamuka ndava chando atizivi kuti hama dzangu dzichazobvuma here kuti imimi murambe mugere pano, kana kuti ivo baba vakamuka vakanyarara. Naye amainini munofungidzira kuti nebopoto rose iri ramunogara muchingoita tinokwanisa here kuzongoramba takagarisana iye murume wedu asisipo pano panyika? Saka ivo amainini hameno kuti vakazvitorawo sei, because vakabva vatanga kungopopota vachiti kana zviri izvozvo it is far much better kuti tinge tichingobvarura matitle deeds acho tobva tangoti tose back to square one. Kana mazita edu achiiswawo pamatitle deeds tobva tangoisirwawo mazita edu pamatitle deeds. Saka ndakabva ndaona kuti amainini munhu anofarira zviya zvebopoto. Pese apa ndainge ndakambozamawo kuti ndinge ndichivaudza kuti amainini iko zvino baba zvavachiri nesimba rekuti vange vachishanda tinokwanisa kureiza mari tichivabatsirawo tobva takutsvakiraiwo stand. Asi ivo amainini vakabva vati kana stand yacho ikasatengwa kuno kumasebhabhu inini pano handibvi. But mukoma kana ndikada kutarisa kuti yes tigere zvedu kuno kumasebhabhu, but pacho patakatenga imba iyi zvinhu zvainge zvakati chipei, plus baba vaikwanisawo kunotorawo zvikwereti kumabhengi. But pari zvino kuti titi tinokwanisa kuiwana mari yekutengawo stand mumasebhabhu, mari iyoyo haiwaniki. Ivo amainini ndo zvavari kutadza kunzwisisa. Pandiri kutya ndepekuti munhu mukoma hatizivi nguva yatakatarirwa naMwari. Inini ndini ndinokwanisa kutanga kufa kana kuti baba vanokwanisa kungomuka vasisipo. Nebopoto rose iri ramainini mangwana ndinoziva kuti ndichazoitwa munhu akashata, nekuti umwe musi amainini vachaita bopoto ravo. Inini ndobva ndati handichakudii pamba pangu, handizoitwi munhu akashata here. Please ndibvunzireiwo kune vedare mukomanashi. Ende kana painewo munhu anokwanisa kundiudza kuti munyaviri uyu uri kubuda pandiri zvingagadzirikawo sei, nekuti kuchipatarawo ndakaenda but ndakabva ndanzi haisi STI. Ndakambotanga ndichingonzi ingori reaction zvichapera, ndikabva ndanzi nditenge mamwe mafuta ekuzora kufamasi, but kunyange ndikatenga mafuta iwawo hazvimbochinji. Zvinhu izvozvo zvinongonyarara kana baba vasiko kumba kwangu, but pavanongouya like ndikati nhasi usiku baba ndinenge ndiinavo, ndinokwanisa kungotanga kungobuda munyaviri. Please mukoma kana mukazopostawo nyaya yangu ndiziviseiwo. Vadiwa vateereri, that was a WhatsApp voice note randakatumidzirwa richibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvimwe zvinhu zvacho zvakangooma vedu we, hanzi munyaviri unongobuda kana baba vachiuya kuzondiona. Ngatitaurei navo mucomment section.